Simba makuru nokuta kuna simba rakavepo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswa kuna Mwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswa kuna Mwari. Zvino ivo vanodzivisa vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here, ita zvakanaka zvorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa chitya, nokuti iye haabati munondo pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa zvakaipa. Chambotauri topinda munyaya dzedu dzakaimba pano. Zvose zvamunoona kuita zvinopfuura zvakanaka kuita zvakanaka. Tinoona muzora tinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Muri kuzvikonzera pamwe pacho kuti dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari muchana kusvika apedza kubhadhara. Basi pano pamwe pacho pokuti mutadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti tinoitwa sei zvekutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara uchiona kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka chinokutumirai zvikonzo. Uyu ni muridzi wavo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamuri kukonzera matambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekere nyambo kuita hana kunaka, pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume, kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari kati kupfeka hunhu muridzi wavo. Ndizvo zvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe muinaro vakadzi kuzorowa mafuta izvo wanga waita accident zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume chaivo chaivo mazvinzwa, kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Neimwe tsamba iri mubhaibheri ukaiverenga inoti Jesu paakasvika mutemberi achiona temberi inotsvina akatora shamhu akaranga, temberi ikava tsvene, vanhu vakasara vanamata vatsvene nokuti akanga abvisa vakaipa. Tofanira kuti tiite zvinhu zvakanaka kwete zvisina kunaka. Ine zvimwe zvimatsamba zvandikuona zvokuya panapa izvi ndichazitaura hangu nezvazvo. Bati pane imwe nyaya yamunoita so pana akambobata rize pamuda inonzi chipa chirungu scorpion ndizvozvo.
Mana akamboribata. Paribata rinoita sei? Arirume zvakanyanya rinongoita kuti pfo chete. Tati pachirungu rinonzi chi? Scorpion. Ndimakaenda kuchikoro ndatobvunza apa zvikanzi rinonzi chi? Scorpion. Saka tiri kuti scorpion ukaita zvisiri zvoinoita sei? Saka zvimwe zvamurikuita manje zvikuda kutondidenda zvikuda kundinzwa chindoti. Saka ndinokuranga. Ndipe nyaya dzinoda kutaura namambotoni. Dzokutanga. Ahora tinzwe Amsore Jangamisi. Ini ndakauya nzvimbo yaNyamaro pa 2004. Ndakagara ndine mandaigara mucollege dzimba dzese dzatorwa necollege kusvikira kuma 2013 somewhere there. Ndichisvika kuno kwanga kuine wandaiti mukoma wangu kana kuti baba. Ndaimuti baba nemhaka yekuti kana tiri kwedu kumusha kwandaka kwa baba wangu ningina wa baba. Kana ndichiti mukoma kana tiri kwatakayamwa mukaka mwana watete amai. Takagara nguva yese iyoyo tichifambidzana zvakanaka tichitakurirana matambudziko tichidii. Akazotanga kuuya kwandiri mu 2013 achindizivisa nyaya yekuti mningina ndine munda wandakachekerwa, ndakadoneta munda wangu kuti uitwe skimu yekubhanana. Zvino Lenzi yakatipa nzvimbo yekuti tigone kudzoserwa minda yedu. Zvino ini noona ndakura, vana vangu vese vane minda yavo. Apa handichagona kupatema. Zvino ndouri kuno wandagara newe. Munda ndiwo uyu. Ukatotadzako kutogarawo pamunda. Ameno zvangu. Takatora nguva ndichiramba ofa yemukoma wangu iye. Ndichiti mukoma nyaya inonetsa ona ndine vana. Mimi mune vana. Hazvizikanwa kuti Mwari anoita sei pamwe anotanga nemi pamwe anotanga nemi. Zvazvakadii ndaimbozviramba kusvikira vazouya futi takaita chipo chegore nafu vachitaura neni. Ndokuzoti saka iwewe uda kuramba uchigara nevana zvekuroja izvi. Ndikati muchemberi ndakataura nawo nokuti amai vangu ndo vakanga vari amai vakewo vasara. Ndakataura nawo nenyaya vakatoiramba zvikadzayo kana ndasangana muchemberi ndichakataurira. Amai vakazouyawo kuno ndobva vataura nyaya. Ndobva zvabvumirana kuti ndakunogara pamunda wandakapiwa uya. Kupiwa kwandakaita inge isiri nyaya yekuti kwakunochinjwa mapepa ekuti ini ndindamuridzi wemunda. Inini vakanditi gara uchirima uvake ugare zvakanaka nevana. Ukatotadza kutora munda iwoyo hapana ine handira zvandichagonawo kuitira. Ndakaenda pamunda paye chokwadi tikatema pakanga pasingapindiki mudhuze mecollege admin bai. Ndikatema tikavaka imba yemapango so 3 room. Ndobva tatanga kugara iko pai ma 2015. Ndobva ndachera foundation semunhu aita zvekuchera zvegoridhe mugemu. Ndakachera foundation yaimba hombe ipapo inosvikawo zvekuma 10 rooms. Ndine tarisire kuti sekusenza kwataita mugemu zvinhu zvangu zvaingofamba. Mugemu zvinhu zvakazongopitiguka. Ndobva takundika kumuchera mugemu muyo. Asi pandakachera foundation mukoma wangu baba vangu vakanga vachiripo vachitokurudzira kuti vaka ugare nevana pakanaka. Takaramba tichitatarika kusvikirira mukoma azoshaya. Mukoma ashaya nhamo yakatambwa takaviga mukoma. Musi wataviga mukoma zvitumba zvakabva zvagovewa. Ndo pandakatopiwa sheti yandakapfeka iyi semuning'ina kana kuti mwana wemufi. Zvakanaka. Handina kunzwa pakataurwa nezvemunda. Ndakabva ndafungidzira kuti munhu wese ari kuzviziva kuti pamunda apa ndakagara sei inini. Asi chandakataura nemukomana uyu neuyu ndakati komana uku kumunda kwandigerewo ndiri kuzwa nyaya yekunzi kwakasvika vanhu vachiti kune goridhe rakaonekwa ikoko. Ini handisandane ruzivo nazvo. But since mudhara haachisipo manje zvanga zvakadii kuti muuye uku tionesane kuti zvinofamba sei. Varume vakati aiwa nyaya yamakutaura iyoyo uyu ndiye akatodaro muning'ina wangu. Nyaya yamakutaura iyoyo ndarasiyana inayo. Ndikati zvakanaka kaizvi.
ndobva tagara zvedu. Nyaradzo yakasvika, nyaradzo ndobva yaitwa ini ndakanga ndiri kubasa, asi adzimai vangu vari munha ndo vakanga variko. Nyaradzo yaitwa yapera, pakataurwa dzimwe nyaya dzese kusanganisira neemunda iwoyo. Pakabuda shoko rekuti no amai guru, imimi kumunda hamusi kubva bhozi zvakasiya zvaitwa nababa, asi chatakuita kune muzukuru ari kuuya kuzogarawo pamakatema imimi, chiregai kuramba muchienderera mberi. Kubvira pamakasiyirawo zvichiendawo kuti akunza muzukuru. Zvakanaka. Vachibva kunyaradzo ikoko, nina wangu uyu ndiye mwana wemukomana mukuru wemukoma wangu akandipa munda. Akazoteera nekumba, vakasikuonana naamai guru vake, vakatorairana huku paye, vakadya, vakachiratidzana kuti zvakamira sei. Mabhaundari emunda inini ndindakasiya ndakadzikwa namukoma. Vakomana havatobasi. Akateera nekumba munina wangu, vakasikuonana naamai guru vakadzimai vangu varuno, vakataurirana. Amai guru, pamakapedzisira kutema, chiregai kuramba muchitema. Muzukuru wataya naye ndiye watarwada achitorawo kubva apa zvichidzikawo ruka. Vakati hapana chatinopokana nacho bamunini, zvamunei mangotaura imimi ndicho zvichi ndizvozvo. Ndakazodzoka kubasa votaura bamunini vangu vari pa ndozvakata, ndakati aiwa kuzviri raitika isusu ipapo patakatema ipapapo pakatokwana. Zvino nekufamba kwenguva tikuti isu pakashaya baba vava, amai vangu ndo vakatenge vari kumusoro kwemunhu, vari amai vemunhu, vakanga vachiri vapenyu. Zvese izvi zvakaitwa vanga vachiri vapenyu. Mazuva ati fambe fambe amai vangu vakabva vateerawo. Zvino zvichitaka kuti vakaziva kuti hapachisina wavanonyara here, ndo pakabva patanga kutumirwa mashoko nemunin'ina wangu, itai mubve pamunda mufambe fambe muone zvekuita, ndada kuti tishandise munda. Ina handira kumudayira. Shoko randakazomutaurira after a week, after some days, ndiri kuti muchembere nyaradzo yavo iriko, weekend iri kuuya iyi, ndokunzi hatironosangana. Zvishuwawo akadhiraivhawo takasosangana ikoko, takaita zvenyaradzo, tikapedza tobva ikoko takafurawo nekumba kwahanzvadzi dzanamudhari. Takati handozvakutorwa nemukomana, zvikanzi isusu edu izvokuti makapiwa munda, vakatitaurira vakakupai pekuti muvake mudii kumunda uku. Asi mimi zvamuti aisa meseji haana kukudzinga ika. Kuisirwa meseji hakusi kudzingwa. Imi nedai munogara. Ndokubva ndati zvakanaka. Ndokubva ndadzoka kumba. Ndokubva tagara. Nekufamba kwenguva tazowana mari. Miveti munin'ina wangu yakabva azouya. Ndokubva atoteera taenda tese kumugodo wangu uri kuzvemanyanga kwandirocherawo. Totosvika pekusedza tikashanda tese zvakanaka-naka. Kafuro rake gomba. Right, mari yakaputika kugemu, ndirimwe mugodo wangu uri kugemu. Iye utonditi mukoma, chimimi chiendai kugemu indisare kuno. Bamunini zvekugemu izvi chizi kanzi aiwa mari yatoputika kai mukoma endai. Hamungaregerere madhobha ndaenda. Right. Yangu. Bongo. Chokutanga ndoda kutsanangudza kuti mawira akaita ruboyo pamunda haasi ekuti baba vangu vaimupemberedza kana tisikakanganise aifana akauya 2016 17 handikuti kana tisikakanganise. Saka zvadaro akabva nepapuraimary. Papuraimary papo torine secha ndakatoita nenyaya yekuti akatobva tichinetsana pachirambira, ndakatotsvaga akatobva adzingwa nenyaya yemarent house papuraimary. Dzimba dzavo dzichida maticha saka baba vangu uyu nokudzingwa kwaitwa kunzibva papuraimary dzimba dzaano kutishandisa. Ele panoda kutaura kana kutaura nyaya, usatauri wakabatikana kana kuita zvemaemesheni panyaya nyaya. Wosista waya tinototaura nyaya sezvaidi. Saka taura. Kokutanga ndikupokana nokuti ari kuti baba vangu akamanikiza kuti baba vangu ini vakatitsanangudzira kuti uyu ndamuti afanogara kumunda achitsvaga kokuita se ukuenda right.
2019 ndakamuisira message ndakati ndikuda kurima kumunda chitsvaga kokuenda ndofa ndo message yataura kuti ndakatumirwa message zvadaro baba vangu vanga chirwa pei vachirwara zvadaro foundation yaari kutaura kuti akachera sure foundation yakacherwa bavachirwa pei kutanga ndakauya ndine muzukuru pari zvarwarara takatoenda kumba ikoko kwaari kugara takamutaura kuti foundation hapatendero kuvaka musettlement amuvakwe kumunda apa tisi kuti uvake bva zvamira zvakadaro kusvika baba vafe now nhasi baba vafa tiri kuti aiyoka isusu kugara kwawakaita panapa nguva yarebesa tada kushandisa muda wedu takasununguka chibva ndo nyaya yandiri kuti inini ndaisa yatonishamisa kuti ndaunzwa kudare sekwe ndichiti munda wababa wangu iwewe shamwari takakupawo mukana wokugara wakapiwa mukana wokutsvaga kwokuti uwane nababa wangu nhasi uno aichibva katishandise takasununguka tisina mumwe munhu anotiviringa pamutapeka ndo nyaya yandiriisa kudaro uyo ndazva achinzi muninyi uyo mukoma wangu chakamba uyo mukoma ngawefika padhuze tigonzwa takukumbira kuti ugara apa uwane zvomwedzi zviviri kana zvitatu zvogona kutisana mlinga maringe nenyaya taura tipotizwe Peter Zinyemba tanzwa zita rako rapinda mukati kuti ukatomboendawo nova uchitaurawo kuti muzukuru uda kuzomuchekerawo apa tidai taurawo tizwe pamusoro shuwa tomutaura semukoma semunina vakanzi vafanira kugara pamunda vachitsvaga kokuenda ndoshoko rakasiyiwa nababa vanzi vanofanira kugara vachitsvaga kokuenda saka nawe inozi takuda munda vana vedu vakura vada kurimawo saka takamutayo chibvako munda wedu taakunda zvine iye aramba kuti aina handipe pano ndakasiyiwa nababa katayo iwo kanzi fanira kugara uchitsvaga kokuenda dzakavakwa zvakadiwa izvi baba pacho pari zvinezvi zvapana kuvakwa pane imba yemapambo asi nhau kumanya kuti vangu vako vakaimba hombe kumunda ikoko takati akunda kugarirwa azivo wakanzi kufanira kugara uchitsvaga kuenda pavakapuhwa kuti ndifanira kugara kutsvaga kukuenda sabhuku akaudzwa here sabhuku akaudziwa anozviziva izvo takatiita dare racho sabhuku akatitaura kuti chokwadi vakanzi ifanira kugara muchitsvaga chiko kuenda nababa sevanhu vaivirirana vangonzi fanira kugara uchitsvaga asi isusu taapo izvo takuda vanhu vedu vakura vada zvekurima takatamba mwedzi mumwe chete kuti achifanira kutsvaga kokuenda pamwedzi umwe chete asi mbofunga kwenyu kuti pamwedzi umwe chete yambogara 6 years aizowana here paenda kunogara pamwedzi umwe chete takatamba period yokuti semunhu anga akapiwa kunzi fanira kutsvaga kokugara pamwe akapawana vanhu asati saka nokuona kuti munhu akuda kuva akaipa hombe tikati munhu ada kutitorera muda wedu tiripo kuti vaangona kunochinja mapemiti mana mundofa uko tiripo ozenya mundo settlement no ndikubvunza nyaya munotarisa kuti chii chinoichitika panapa mundopa settlement unopemiti uye ari kuti ndakasiyiwa ndibaba muchigara pa anopemiti nhasindika ndomaumbiri akaita une makore mangani uri pamunda ipo ndava ndi 7 years 7 augara pamunda ipo ndiye pamusoro iye zvinezvi pamuni ndiana weimba menyaya pamunda ipo pamusoro ichakarira pasitende pakuba wangu pari zvinezvizvi hanzvadzi yangu ari muno ndiwo ari kugarapo watakafanoisa kugara ipapo zvino nhasi ini ndauya tikuti hanzvadzi takada kuchibatsira hanzvadzi yangu ndo iripo ndopi ndiwo kugara pamunda uyu ndiani wenyu pamusoro chakarira kana tichitaura zvenorondo tichinomuita mukoma kudurikidza kuti baba amai vake naamai vakataura ndatete nemuzukuru asi ndomuitiramo
Ndiwo wagara pamunda nguva yakareba sei? Ndikupona. Baba wako mana Pamba waropenyu dambudziko ramusangana naro? Handina. Dambudziko rauya nokuda kwei? Rauya vafa. Asi ndaitwa kuti mukoma zvinozivisa vakati hakuna anouya achikushupa. Anenge vapedza here nedzimwe nzvimbo dziriko kuvhireji ikoko vanenge vapedza. Witness here imwe kuna kupupurira. Chiri kuitika manje nemhaka yekuti ivo havana kuuya, hatina kuzviita nevanhu vakawanda zvinezvi. Vakauya tikataura tiri tu mukoma nemunin'ina. Asi chandinoziva kuvhireji kune mushamwari wavo Savira wavo anonzi Chitsato. Nanhasi anogona kuti ataure kuti Savira wake akamutaurira kuti kudii pamusoro pangu. Musangano wavari kuti wakagarwa kuvhireji, chairman akanga asipo. Musangano iwoyo wangaona secretary chete. Tikatoiti ikangaroo court because wangaona secretary chete. Committee yevhireji handikuiona. Made? Vaikuru vaira? Vakanga vanhu vakanga vakaunganidza vakanga vaine rimwe chete rekuti iwewe bva kumunda hakuzi kwako munda uite mapemiti mairi akakupa munda. Pane anonzi Mahonde akatonditi akakupa munda akafa kana makaita agreement yakatopera. Ava ndo yanyu arrangement nevava. Saka kana vati chibva in fact ndatopiwa 1 week rekuti ndibve. But panhu pandakaisa mita yemvura ndakavhura road toilet ndakatovaka yanga yada kutopera ndichitotumirwa kunhunzi wewe uri kudiwa kuvillage. Ndaotenga zvidhina zvinovaka imba yavari kutaura iyoyo. Ndatenga majecha, ndatenga masimende, matrenches ndachera. Ndakuda kuti ndichitotanga kuvaka. Uyu munin'ina wangu ndo paanouya nemotikari osikodirarira pasi. Uri mucherewe? Musha dzakadimurisa kuona mabasa. Pauri pari safe here ndibvunze mubvunzo wada kubvunza. Usanoroke ndiri mudarika ini. Nekurumbidza toro. Munin'ina wangu ndo paari chiuya ochiti handisi kuzobva pano. Inini ndatoya nechikafu changu chichagara pano. Kuchipinda ikamubaba munini murare mumba. Aiwa inini ndichatoisa moto wangu pano panze ndechigara panapa kuitira kuti ndonoti hamusi kuvaka here. Ndobva atotanga kukwiza moto wake panze for 3 days. Achirara panze isitiri mumba. Achibika panze isitiri mumba. Then takazoenda kumapurisa takati munhu anofuma akafa. Kana pane zvinogona kungoitika. Tangoti muzviziva hatina kuti tongai nyaya yedu aya. Asi tangoti muzviziva kuti ndo zviri kuitika izvi. Mapurisa ndobva vamudaidza, ndobva vataura naye. Ndifeti vecollege ndo vakauya vachimutora nokuti anga asiya akapaka mota paadmin. Kati mota irumu muri kubiwa. Zvino tikuzwa ndiye munin'ina wenyamodzi. Ndikati ndiye ari pamoto apo. Zvikanzaiwa ngaauye abvise mota. Paakatenderera kudai ndobva vanoona nemapurisa. Mangwana zvazipochiuya kupolisi. Mapurisa takasongoaonesa kuti no hatira kuti titonge nyaya yedu. Nangoti muzvizive kuti ndine munhu ari kurara panze pere. So ndobva vakabva vazonotora vamwe baba vari kupindura. Ndobva kwaswetwa meeting iyoyi. Saka ndiyo nyaya iripo changapisa. Yano, hamuchataura mese taroona kuti hakuna kwatiri kuenda. Regamira ndikuudze. Iwe basa rangu ndokoma. Kana ndichitonga ndotonga vatsvene pavakaipa vese novakanaka visindikoma. Ava pandatoitora nyaya yokuti ndatoona kuti patakuenda apa hapana kuwirirana. Saka ndinotsvaga zvinoita kuti vanhu vauya. Ndozvizvo. Maitiro amakaita kuenda kuno uyu nyangwe ari pamunda penyu wrong kuti nhasi mangwana chaibva pazvisiri. Munhu ane kodzero dzake. Munhu ane kodzero dzaanopiwa nemurayiro. Zvinhu zvakanaka. Ende zvazvinoita munokonzera kuti vanhu vaite masuicide nekuda kwazvamunoita. Munofanira kuziva kuti anga akakuchengetera nhaka yenyu. Pesa apo munofanira kutomutenda. Kuti angachengeta nhaka yenyu. Ndokuzvinzwa. Hamufaniri kumutora sekarabhora muita semuramba. Handikuziva anga ukama naye. Imimi handikuzive asi mese muri vana vangu munogara munyika muno. Ine ndakambokutonga panochikuyewa. Handikangami. Ndakakutonga rafu. Saka ndinokuita straight ndamanje panoita straight. Ngatipedzere munhu andofona kuti titokudza izvopita. Fazvo ndokubvunza chiti kubvunza imwe achabvunza. Bozi kana zvichiitika
kana imi muchiti uda kubvisa munhu pamuda pako ndione pemiti oenda unobatidza moto muchigare pashanda zviri munofanira kutonga vanhu vari muchiziva kuti muchipa nyika inde zvinozopei zvinogona kutobatsira izvo but imi mukashandisana sekuti yakatokubona hazviitwe unoti uchichitonga nyaya vana vanopara mhosva unofanira kuteerera tokudza kuti mutemo unotudi eviction order yekuzinga munhu inonetsa kumaka munhu akunetse kumuisa uzvinzwa akumbonetsa masabhuku anozadza vana but kuti umudzinge zvogona kutora kana kutoti makore kuti umuite se mudzinge uite mapepe ekudzinga munhu anokodzero dzake ngaindifonere undidzwe kuti watokudza nyaya iye pano ndosoro kutambudzika iwewo dzidza kuita zvinhu zvako zviri straight ite kunetsana nokukweredza wrong futi usangobatiswa zvisina nokubasa rese kwenja ida zvibhora baba yes ndiri mudarewe ndiudze kuti nyaya yemotsi yakafamba sei chii chakaitika right ndikwa zvandoda kutaura panapa zvinhu zvandiri kutaura panapa zvinhu zvandiri kusangana zvasisi kuenderana right ibanana village kai right zvairi banana village mangwana handiko ndiri kuenda kuharare kusemba ndikuenda kwamurehwa kumachi east ndobva ndaenda kuharare saka ndiri kuti inini ndoda kuti nditaure newe nasabhuku wepabanana naika nguva yagara motsi kuti agara iwe 8 years kana kuti 6 years achigara kuna kwaachaenda wazvinzwa zvandiri kutaura ndoda kuti uite zvandikutaura ndizvoita unofanira kuti handingambokuti ndingadrive zvo handingangoye kutambisa unofanira kushedza komiti yasabhuku wotaura naye ngavamutsvagire mumwe kumupanga achigara ipapo pastendi ipapo ngaabva anourayiwa anofira maharato ngapiwe pamo wazvinzwa zvandataura ngapiwe pamo pogara kuna kwachaenda asi hadzidzwe zvokumhanya tozotaura ndadzoka kubva musangano saka mukoma ndakamboti pai ndotaura ndokuvillage mutsvagirwa kugara ndakatombotaura batiwo ronge rekandokuudza chaunofana kuziva ndechekuti ukaona ndakagara so ndichipa vakuru ava nguva yekutaura mukana wokutaura but ukaona ndazotora nyaya ndiri zvandendauri iwe uri wrong haukudze ukama uri wrong iwe kusapota uchidaro izvo ngosingatoziva kuti mambo vakurunga zvipi haundifungire kumberi nendako kudhara wasona izvi zvakuona kugara pandamupa ine mambo sapota uchidaro uchamborisana naye mukadzi wako arikumotsi kufunga kwako mukadzi uyu achakugamuchira noruro sadaro iwewe shatapo sadaro kumbiro rege kuti mukoma ndakatadza zvi zvandakaita muudze bonenda audzingwe zvinzoka unyatsopuwa panhu pokunyatsogara muchemu netaimu yakanaka kana wakavaka zvokuti gorona akwanisa kubva utadza kubva but panhu pako unenge wapiwa zvinzwa ndataura nakansera achitaura nesabhuku sekutaura kwandaita upa wabhogara ugadzikana upa wabhogara unodzoka futi kwandiri wazvinzwa ndoita kuti uwane pemiti ini chete sokoramari chigumbuso nokukanganwirana